Manani hano tinokutendai muchinda werugare muzita rinoshamisa ramambo Jesu. Itai zvamunoda Mwari pakati pedu nezita raJesu weNazareta. Takamirira kunzwa kwamuri Mwari nekutaura kwenyu. In the mighty name of Jesus, we worship you, Holy Spirit. We worship you, God. We worship you, our Father. In the name of Jesus, muzita rinoshamisa ramambo Jesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tinde pa next prayer point yandinayo pano. Regai ningoti shoko ra Mwari rinotaura zvipo zvakawanda zvamweya mutsvene zvinoparata muchechi. Amen. One of them is prophecy. One of them again is discernment. Amongst zvimwe zvakawanda. Amen. Kureva kuti kana Mwari akakupa chipo chekuprofita, unogona kuona zviri kumberi zvigokubatsira kuita decisions. Amen. It's so easy to decide kuti handifaniri kuenda nenzira iyi because ndikaenda nenzira iyi I will get involved in an accident. Kana watoziva, it means kuti you are safe. Amen. And I don't know how often then you pray kuti Mwari, vhuraiwo meso angu ndione pane business. Vhuraiwo meso angu ndione pane basa. Vhuraiwo meso angu ndigone kuchengeta mhuri yangu. Amen. How do you take advantage of the gifts of the Holy Spirit? How often do you ask for the spirit of revelation? Kana chinhu wakuchiziva, munomboziva ukatora munhu akamboenda kuchikoro akafoira, oita mwana wake kana vairi, mozomutsvakira mari kuti adzokere kuchikoro, haafoiri kana metsi. Anenge akunyatsoziva kuoma kweupenyu kuti pane zvinoita kunge zvavhurwa maari zvaiva asingaone mazuva aenda kuchikoro ari mwana mudiki. Amen. Why? It's because revelation is so powerful. It makes you to harness your efforts towards your goal. Unogona kubata ma-efforts ako madirecta kuti akubatsire kusvika kwauri kuda kusvika. Amen. Saka ukaona Mwari wavanozarurira vanoita serious nekunamata. Ngatimbonamata kuti Mwari zaruraiwo njere dzedu. Ndibatsiraiwo ndizive ndione udzamu hwekunamata. Ndione kukura the depth and the breadth of praying and believing in you. Amen. Ngatimbonamatirai the spirit of revelation. Nekuti kana mweya uyu ukange wakubata, uchakubatsira kunamata Mwari usina anokugombedzera. Amen. You do it at your own accord. Ngatisvike patinamata Mwari. Baba muzita raJesu weNazareta, tinokutendai Mwari vanoshamisa. Ndimi Mwari munovhura njere dzevanhu. Ndimi Mwari munosumudza marombe kubva muguruva, muchimagadza nematsvinda enyika ino. Because munovhura ndangariro dzavo Mwari, munovhura njere dzavo kuti dzione zviri kumberi zvisingaonekwi nemaziso enyama. Zvigovabatsira kusimbisa, zvigovabatsira kudzikisa kecho. Vana Paul vanga vari mamedharasi, asi pamakasangana navo Mwari vakaziva kuti kunze kwaMwari hakuna zveumwe, kunze kwaJesu Kristu hakuna zveumwe wekunamata. Vakachinja upenyu hwavo, ndamaziso vanga avhurika, vanga vaziva, vanga vaona zvavanofanira kutevera nezvakakoshera upenyu. Vakasiya kutevera zvisina maturo, vakasiya kutevera zvisina basa, vakaziva zvakakosha zvinochengeta upenyu. Ndinonamata muzita raJesu weNazareta, zaruraiwo ndangariro dzangu Mwari, ndione kuda kwenyu mukati meupenyu hwangu. Nekuti pamakandisika makasika munhu mukuru, makasika munhu ane ability, makasika munhu ane potential, makasika munhu ane mufananidzo wenyu anofanira kunge aine success pane zvaanobata nekwaanoenda. Kukundikana haisi portion yangu Mwari. Handizvo zvamakandiyisira panyika yevapenyu. Mupeposi yenyu mune kugona kwose, mupeposi yenyu pamusoro peupenyu hwangu mune kubudirira kwose, mupeposi yenyu mukati pamusoro peupenyu hwangu mune zvikwanisiro zvose. Nezita raJesu weNazareta, vhuraiwo meso angu Mwari, ndione nzira yandinofanira kufamba. Makataura mukati meshoko renyu, mukati the steps of the righteous are ordered by the Lord. Kana nzira dzangu dzatungamirirwa nemi hadziinde kwazinondirasisa. Vhuraiwo meso angu Mwari, ndiregedze kuzadzikisa zviri mushoko renyu zvinonzi mune maziso asi hamuoni, mune nzeve asi hamunzwi,
pakuona kwangu Mwari ngandione zvose nezita raJesu weNazareta. Tinonyengeterera zvipo zvenyu zvaMweya Mutsvene zvinotibatsira kugara panyika ino tiri vakundi muzita rinoshamisa raMambo Jesu. For our weapons are not carnal, but they are mighty through God for the pulling down of strongholds. Tinonyengetera kuna Mwari vanogonesa. Tipeiwe Mwari zvipo zvenyu zvisiri zvenyama asi zvemweya, zvinove zvombo zvatinomira nazvo zvinotibatsira kurwa hondo dzedu dzepanyika ino, kuti tigowanikwa takamira tiri vakundi tisina kunyadzisa zita renyu asi takamira nezita renyu Mwari tichienda kumberi. Zaruraiwo ndangariro dzangu Mwari, njere dzangu dzizaruke, dzione udzamu nekukura kwenyu, dzione basa renyu ramakaisa pamberi peuso hwangu. Nezita raJesu weNazareta tibatsirei sekereke yenyu Mwari. Zarurai meso edu kune vakuru vamakaisa pakati pedu, that you have given greatness inogona kusara kumashure nekuti vanenge vasati vaona vagotadza kuishandira. Asi tinonyengetera kuna Mwari vanoshamisa. Dzururaiwo zvipo zvenyu pakati pedu, vhuraiwo meso edu aone zvamakatipa, mutigonese sevana venyu Mwari, tigomira nekudada, tigomira nembiriri muzita renyu, muzita rinoshamisa raMambo Jesu. Kugona ndekwenyu Mwari, isu hatina zvatinoziva. Kugona ndekwenyu Mwari, isu hatina zvatinogona, nekuti kungwara kwenyika ino upenzi kwamuri. Asi imi kukuzivai ndo simba redu. Patakakuzivai Mwari ndo patakawana simba. Tibatsirai Mwari anoshamisa kuti simba renyu rishande pakati pedu. In the name of Jesus. Father, we worship you, we honor you, and we bless your holy name. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Regai tipfurire mberi tichinamata Mwari ava. Tisvike patinonamata Mwari tichimbovatenda. Munoziva pane chinhu chandakaona chiri universal. Handifungidziri chinoafekta inini ndega semunhu, chekuti kana ukauya nechimwe chinhu ukapa munhu iyeye akangokuignora wongochitora wochiisa pasaidi, unonzwa kurwadziwa. Kuti munhu uyu haasi grateful, kuti munhu uyu haatendi. Kunyange kari kamwana kadiki chaiko kane 4 years, unokati why can't you say thank you? Amen. Kureva kuti munhu wese kana aita chimwe chinhu chakanaka kuno umwe munhu anoda kutendwa. But dzimwe nguva tinoitirwa zvakanaka naMwari zvakawanda, and we don't say thank you to the Lord. Kana kuti the extent to which you show your gratefulness azvienderani. Amen. Zvakafanana nemunhu anenge anga achirwara, kana kuti munhu uyo akanga aine urwere hwaanga ainawo, Mwari amurapa, vanhu voti usamutende munhu akurapawo. But iye akaziva akati ini chandinoziva ndechekuti ndanga ndisingaoni asi ndaita se ndakuona, kuti akagona kutiratidza kutenda kwake. Ngatimbotendai Mwari for what he has done throughout the year. Iwe unozviziva kuti ungadai wakafa, accident kakuposta paya paya waifanira kuenda. Amen. Iwe unonyatsoziva kuti kumusha kwenyu havakude, vari kugara matare but uchiri mupenyu. Hallelujah. Unonyatsoziva kuti zvinhu pane pazvakambopenda, but through God's grace vanhu vari kushambisika kuti how do you manage. Iwe ungowapindira wachiti ndiMwari, asi Mwari wacho haumbovatendi. Hallelujah. Tingotenga kutenda nemuromo, tichitenda tichidurira mwoyo yedu pamberi paMwari. Tichazotenda musi waappreciation. Tinogona kutenda even before appreciation. Tinogona kutenda even after appreciation. Uchingorakidza kutenda Mwari. Teach your soul to thank the Lord. Hallelujah. Chimbodzidzisa mweya wako kutenda Mwari. Kuti Mwari zvamunondiitira ndinozviona. Hazvirevi kuti I'm blind. I see. I thank you. Umbonamata pamberi paMwari, umbobuda misodzi. Vakuru vedu dzimwe nguva vanochema vakiti Mwari zvamandiitira izvi zvakanyanya kunaka. Nekuda kwokuti ndafara ndachema. Hazvina kuipa kungochemera Mwari. Hallelujah. Ndichiri kurangarira tichikura isu
chaichi zvikanzi takuita kana kuti even appreciation. Umwe aiti handina mari auya nemasofa ari mumba kuchechi. Not so long back. Kuti aiti handina hangu mari asi ndiri kuuya necheya. Umwe anouya nesutu. Umwe kuti handingangoindi kumba kwaMwari ndisina chandinacho. Hallelujah. Ndichiri kurangarira pakazoropafadzwa Samson. Anoti hapana here munhu muranda akati hapana here munhu waMwari muguta. Iye akati tingaende kwaari tisina chinhu here. Hallelujah. Pamwe pachona panongori nemweya wokutenda. Kungotenda hakusi mumashoko, but muno muchechi ngatimbotangirai mumashoko. Tabuda munomu ngachite action. Hallelujah. Ekumbotenda Mwari pane zvavari kutiitira umwe neumwe. Vadiki chaivo kune vamwe venyu vakawanda vakakura vasina vabereki. Hallelujah. Saka kana uri Sunday school, kana uri teenager, don't think you have nothing to thank the Lord for. Just because your parents are still here, tenda Mwari. Because if your parent dies today, your life is going to change 100%. Maria chingwa kudya chingwa mumba kunwa drink, it will be a thing of the past. You will go back home to Zimbabwe. So I thank the Lord that your parents are still alive. Hallelujah. Everyone has a reason to thank the Lord. Saka ngatitendei Mwari tikidurura mwoyo yedu, because kana mwana ugona kuti inini zvinezvi handina mari asi une muromo. We have your mouth, we have your heart, une mwoyo wako. Durura mwoyo wako pamberi paMwari. Uti kana Mwari ndabva muno ndiratidzei ndinongedzereche kunotenda nacho. Hallelujah. Papoindi ndakuna ipeta ndichiti it was very easy for other people to honor the Lord because they prayed and the Lord pointed, could you go to this? Hallelujah. Chimbona matawoti Mwari ndinongedzerei chekuita pakukutendai. Zvikokuitira nyore ugoita zvinhu zviri relevant zviri kudiwa naMwari wacho. Amen. As a sign of thanking the Lord, ngatisvike patunamata Mwari. Baba, tinokutendai muzita raJesu. Ndinokuongai Mwari noupenyu hwangu. Ndikatarisa kwandakabva, ndinongoona kugona kwenyu. Ndikatarisa Mwari kwandakabva, kwamakandinyurura nezita raJesu weNazareta. Kumatope kwataitariswa. Zvishinzi hakuna kwavachaenda ava handivemba yekutambudzika. Nezita raJesu weNazareta. Ndikatarisa kuzvikoro kwatakaenda, kwataidzidza muzita rinoshamisa raJesu, kwaisava nemabhuku, kwaisava nelaiti, kwaisava nematicha akatrena. Asi imi Mwari mukangotisimudzira zvakadaro nezita raJesu weNazareta, kwamakatinonga tiri Mwari, muzita rinoshamisa raJesu. Ndikatarisa zvinorwisa upenyu hwangu zvandinoziva, zvandakasangana nazvo. Imi Mwari muchindikundisa. Nhasi ndiri mupenyu ndichiona mhuri yangu ichikura, ndichichembedzana nemudzimai nekuda kwekuchengeta kwenyu. Nezita raJesu weNazareta mupenyu, ndinokutendai Mweya Mutsvene nekushayiwa hope nekusarara. Makatarisa upenyu hwangu Mwari, muchindisimudza pandinenge ndawira pasi. Nezita raJesu wekudenga, ndinonamata mangwanani ano kuna Mwari vanoshamisa, ndichiti mweya wangu unokutendai, upenyu hwangu unotenda, mweya wangu unotenda. Mwari we, tinokunamatai Jehovha, unotenda zvamunondiitira muupenyu. Vana vandiri kuona vachikura nezita raJesu weNazareta. Kuna vakasiya vana vavo vazhinji vari vapwere, vachiri vadiki vakazotambura kwazvo, asi ini mandipa mukana Mwari, ndiri kuvaona vachikura. Kuda kutendai Jehovha, kuda kutendai nekuvachengeta kwamunoita. Vavengi varipo, vavengi vachida kuparadza, vavengi vachiisa simba asi zvichishaya basa.
sezvamakareva mukati meshoko renyu mukati no weapon formed against you shall prosper. Even if the enemy comes like a flood, you shall raise a standard. You have raised a standard, oh Lord. Panakapindana nesaona Mwari yavaifunga kuti upenyu hwangu hwaparara simakandirangarira. Nhasi ndiripo mukandipazve umwe mukana kuna kutendai naizvozvo upenyu hwangu I owe it unto you, O Lord. Upenyu hwangu Mwari ndinohuisa mumaoko enyu muzita raJesu weNazareta. Mangwanani ano tinokutendai, mangwanani ano tinotenda, mangwanani ano tinotenda Mwari we nezita raJesu weNazareta. Chindinongezererai Mwari muupenyu, sevezerai kuupenyu hwangu, mutaure kumweya wangu zvandinofanira kuita muimba yenyu nezita raJesu weNazareta, zvandinofanira kuita paupenyu huno Mwari nezita raJesu weNazareta. Taurai kuupenyu hwangu, musandisiye ndiri ndoga Jesu nezita ramambo Jesu weNazareta. Speak, O Lord. Your servant is listening. Taurai Mwari, muranda wenyu unoteerera kuti kuda kwenyu kuitwe mukati meupenyu hwangu, kuti kuda kwenyu kuitwe mukati memhuri yangu, kuti kuda kwenyu kuitwe mukati mekereke ino nezita raJesu weNazareta. Taurai yenyu kwatiri Mwari, tiripo kutenda kubata kwenyu, tiripo kutenda kubata kwenyu, tiripo kutenda kuchengeta kwenyu, tiripo kutenda kusarudzwa nemi. In the mighty name of Jesus. Muzita ramambo Jesu weNazareta. Hallelujah, hallelujah. Regai ngokombaina ma prayer points angu anga asara. Regai ngoti ngatinamatirei protection during the festive season. Kune vamwe vanototi ya season yebasa rekunoba vanhu vafamba, rekuhaijika mota dzevanhu because vanhu vanenge vaine mari vachienda kwavanenge vachienda. Masatanisti achiti ndongo yekudeura ropa, vanhu vanenge vachidhiraivha vakadhakwa and so forth. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika panguva ino. Kuna vamwe vanotoronga, they plan, they have taken time to plan. Amen. Saka nesuwo we want to take time to reverse. Hallelujah. We want to uproot anything that is not godly, that has been planned against our lives. We want to uproot in the name of Jesus. Hallelujah. Tinonamatira protection during the festive season. Regai ngokombaina nekuti kare shoko raMwari rataura zvakanaka richiti vana vaIsraeri pavaenda kuhondo vaitakura aki, vaenda neaki kuhondo kureva kuti vaichitiri kuenda nepresence yani yaMwari kuhondo kuti tigonokunda hondo yedu. Amen. Kunyangwe nesuwo as we go to battle, patiri kuenda kuma holidays, iwewe you are the temple of the Holy Spirit. Hallelujah. Enda nepresence yaMwari kwaunoenda. Presence yaMwari inoputsa zvimwari zviri munyika. Hallelujah. Hakuna kuinda uchitya nekuti pavakaisa aki yaMwari paside paDagoni akapwanyika, haana kugona kustenda the presence of God. Kunyangwe newewo you are carrying the presence of God. The Holy Ghost dwells in you. Saka kune vachafamba hakuna kusvikidzirwa. Enda naMweya Mutsvene. Amen. Mweya Mutsvene anoita basa kwaunenge uri. Ndopedzera nekuti chinamatira kumboti pasevhisi ino Mwari, mwoyo wangu unogara wakasindimara wakaoma, handinzi kutaura kwenyu. Pandinobuda muno I forget your word. Zvinoita kunge shoko rakushirwa paruware, parisina kuita sei, parisina kubuda. Chimbozvinamatirawo kuti Mwari, shoko iri, why can't it be mine for today? Kubva pachaimbwa, the meaning of the song, let it be mine. Pachaparidzwa shoko ngarimbouya kwandiri. Amen. Chimbozvinamatira kuti pachabuda dhimoni kana paine riri mandiri ngarimbobudawo nhasi. Upenyu hwangu hauregedzwa kukonzerwa nemadhimoni, ndauya kuchechi.
kana ndandichirwara Mwari, why can't I go home healed? Pachangonzi vanorwara paya paya ngavareve ini ndibude mandata sei ndapora. Amen. Can you pray for yourself? Can you pray for your soul? Can you pray for your life? Kuti service yanhasi mboho yako Mwari akuitire zvakati tinamati. Baba tinokunamatai muzita raJesu. Ndini Mwari vanochengeta. Vanhu havagoni kutichengeta Mwari. Ndava kune kumwe kwavanozosara kana tichinge toenda. Ndosaka muimbi akaimba akati, munoenda neni kwose kwandinoenda, ndimi mubatsiri wangu. Umwe akati ndaiwana hama inonamatira kupfuura hama dzose. Ndava hama dzepanyika kune kwadzinosara. Kana zvooma kana torwara pane pasingagoni kubata. Asi ndinotenda kuti kana muchinge muri mukati meupenyu hwangu upenyu hwakachengeteka. Pafestive season ino Mwari, upenyu hwangu hwakachengetwa nemi nezita raJesu weNazareta. Mweya Mutsvene muri mukati mangu, batai basa kwandinoenda. Mweya Mutsvene muri mukati meupenyu hwangu, tungamirirai kwandinoenda. Chiedza chikasvika, rima rinotama, zvakakwana zvikasvika, zvisakakwana zvinoenda. Nezita raJesu weNazareta, pfurirai mberi nekuchengeta upenyu hwangu Mwari. Ndinonamatira mweya wangu musevhisi ino. Shoko renyu parinouya Mwari, nanganai neni. Tauraiwo kuupenyu hwangu, shandurai. Tauraiwo kumhuri yangu Mwari. Rangariraiwo kubata kwangu mune zita raJesu weNazareta, kuti zvenyu zvikogoneka. In the name of Jesus. In Jesus' name. Nezita raJesu weNazareta, tanamata nekutenda, nekuti hakuna zvomwe kunamata kunze kwenyu. Muzita rinoshambisa ramambo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndisiye nguva nekuzara kwaye kupresent worship team. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Timbomoresana muzita raJesu. Hallelujah. Chingomoresa ari kurudyi kwako, ari kuruboshwe kwako, umboti mamuka sei muzita raJesu. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Jehovah,
minamato inesimba kurerutsa tarirai minamato inesimba kurerutsa tarirai minamato inesimba kurerutsa tarirai minamato Money.
Miezo kana ichiuya Jesu ibako rekuwanda madambudzo kana ichiuya Jesu ibako rekuwanda nezvakanaka pazvinouya Jesu ibako rekuwanda nemufaro paunouya Jesu ibako rekuwanda inoita Jesu muri buena Isha Jesu Jesu muri buena muri bako rekuwanda Isha Jesu Jesu muri buena muri Jesu muri buena muri bako
Hallelujah. Tibatrane pa hymn 49. Wea wangu unomuponesi taka sunurwa musurungu inganinangizwe babani ishakamchiwa warindoda Wangu
Waitona imimu yangu haya basi morema Jehova tiamureiwa amari munosiwa kusasimba kwangu ini ndinochka kurasika Jesu asimangolanano ndinochenda kuti muri simba lero imi munonipa simba Jehova mangolala iwe muyamuriwe tiamurei mwari tiamurei Chinsengesai pahono tinorema Mwari tiamurai pasakaipa Nesi tarachaso Imari makanaka Makananano tironai mimu yangu Makananano tironai mimu yangu Chisatei nesipa Chisatei nesipa Makananano chisatei ma Imari chisatei wa nesipa Chisatei wa nesipa Ono kati kule nesipa You are Yahweh. You are Yahweh. Tino kusimutsirai akagariko ariko nanasi. You are Yahweh.
Alpha. Yes, you are Yahweh. Alpha. Yeah, Alpha. You are Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. Yeah, Shimotzi Palasi. You are Yahweh. Mupembiri anogona kukuitira zvauri kuda, anogona kuzviita zvausati wakamboona, anogona kutozvitanga izvezvi zvausati wakambonzwa, anogona kuzviita zvausati wakambofambira, anogona kuzviita zvausati wakambofunga, anogona kuzviita. Iye ndichangamire, iye anogona, agere pachigaro cheutsvene. Haya, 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 rumbidzai kuvaiviri Mwari wese. Hallelujah. Hallelujah. Tiri mumweya uyo mwe chete iwoyo. Kuda kuti tisvike patinonamata, tikaimbirwa da kuti tisvike patinonamata. Kune mweya ine nharo, kune mweya isinganzwi. Kuda kuti tingosvika patinongonamata nokuda kweurwere hwose, tisvike patinosunga mweya yose inorwa neutano hwedu. Kenza inzwe kutaura kwaMwari. Zvirwere zvine mazita nezvisina zvinzwe kutaura kwaMwari. Sunday ino ndio imwe Sunday yokumazuva okupedzisira mugore rino mumwaka uno. Kuda kuti tingosvika patinoti Mwari wokudenga tizadzei mugotekwa rino nomweya wenyu mutsvene. Dururai nyasha dzinotichengeta kusvika kune ramangwana. Tirangarirei nesimba. Nyika dzinovimba nefire power. Tinovimba nemweya mutsvene. Mweya mutsvene waMwari ngautirangarire. Tichipedza kuimbirwa, umwe nemumwe nganzwe kuti ari kuda kurwa nezvine nharo upenyu hwake. Gore rino risati rapera, unzwe kutaura kwaMwari, usangane nemunana wako. Tingosvika patinonamata tikapedza kuimbirwa, iva serious neupenyu hwako, uzvimirire panzvimbo yako, rega kutaridza ari pedyo newe, chikonzero hondo dzinorwa newe kwete nemumwe munhu. Muzita raJesu. Taidziwa nepinyasha zokunziwa navashe. Taidziwa nepinyasha zokunziwa navashe. Taidziwa nepinyasha zokunziwa navashe. Ivo vakuza
tinokutendai mweya mutsvene wamwari mangwanani ano iyemi munzwe vanochema kwamuri jehovha kutendeka timi jesu iri simba redu panguva yekumanikidzwa tinokutendai mangwanani ano nokuti dai tiri nyasha vamwe vedu tingadai tisiri pano asi nekuda kweropa rakadeuka pamuchinjikwa tinokutendai Ngatifarire praise and worship ichitora nzvimbo dzavo. Hallelujah. Hallelujah. Nhasi imwe yemasande ekupedzisira mugore rino mumwaka uno. Hallelujah. Saka tikuda kuti tisvike patinofarira Jesu. Hallelujah. Timbogamuchira Jehovha una masimba ose. Hallelujah. Una mazita akawanda-wanda. Wamwe wanomuti mutana wamazera. He is the father of generations. Hallelujah. Wamwe wanomuti Jehovha Ebenezer, matisvitsa pano tingagowana kuwa yekutenda Mwari nokuti ndimwari. Farira Jesu mangwanani ano. Farira Jesu mangwanani ano. Hallelujah. Iye zoshamisa. Muridzi weupenyu, changamire werugare. Hallelujah. Amen. Ingofarira Jesu mangwanani ano zvakasarudzika. Muomberere mufarire nokuti ndimwari. Waita intercession pano wati zvakawanda zvakakuposa nokuda kwaMwari uyu. Ingomufarira Mwari uyu muzita raJesu. Hallelujah. Pakati pedu tina varanda vaMwari. Regai tisvike nguva yatinofarira mufundisi Jiriji pamwe chete naamai vafudzi vanotiitira zvakanaka panzvimbo ino. Mwari vokudenga avakundise, avape nyasha zhinji dzekutifudza muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tingawana hedu pekugara. Regai tisvike patinokwazisa Sunday school. Sunday school inzwai kugamuchira muzita raJesu. Hallelujah. Sunday school. Hallelujah. Regai tisvike patinokwazisa dare rana baba vanotungamira pano, main church board. Vana baba pamwe chete naana amai nemhuri dzenyu, inzwai kugamuchirwa. Mwari vokudenga akukundisei, aramba achikupai nyasha dzokunzwa chidokwa-dokwa chokuitira Mwari basa rake. Hallelujah. Ngaitisvike patinogamuchira maleaders vose vatungamiri, inzwai kugamuchirwa. Hallelujah. Vatungamiri vose pamugere ipapo, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Hallelujah. Regai tisvike patinogamuchirawo vana amai vari pakati pedu. Hallelujah. Kumusha uko pane imwe yaimbonzi vana vese kuna amai. Saka vana vese nana baba vese kuna amai ngativagamuchire muzita raJesu. Hallelujah. Regai tisvikewo patinogamuchira vana baba vari pakati pedu. Vana baba, inzwai kugamuchirwa. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Hallelujah. Handina kumbonzwa mabhesi acho. Vana baba muri kuiri. Hallelujah.
zvakunzwika muzita raJesu. Haleluya. Regai ndiswe pandinofarira hama dzechidiki. Mayouth, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Kuna mayouth handina kuwanzwa ini. Mayouth ndiwo vanofanira kuita zvine mutsindo nekuti vachine simba rakawanda, mainjuries achiri mashoma. Mayouth muzita raJesu. Haleluya. Thank you. Regai tiswe patinogamuchira mateens. Mateens wose inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Tine here vaenzi vatanga kupinda nesu muzuva ranhasi? Do we have any visitors who are here for the first time? Kana dziripo hama dzakadaro, ndokumbira muveve maoko mugere pamugere ipapo, timukugamuchirei nenzira yatinogamuchira nayo waenzi paRoadport pano. Visitors, hello. Haleluya, varipo. Vakadaro ndichakumbira muite chimwe chinhano zvishoma. Musimuke netsoka dzenyu, muuye kumberi muchibatsirwa nemaasha zedu ari pakati pedu. Tikugamuchirei, tikutambirei zvakasarudzika muzita raJesu. Amen. Ngena, ngena, indao isekona. Ngena, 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 ngena. Visitors edu, do you all understand Shona? Anyone who doesn't understand Shona? You all understand Shona. Tonzwa Shona tese. Zvaita zvakanaka because I was going to speak English. Ngibe ngisazokhuluma, ngibe ngisazothetha. Saka regai ndikugamuchirei. Ini pano ndimire ndonzi Baba Jirich. Ndinopinda pano pa-AFM Roadport Assembly pamwe chete nemhuri yangu pasi pababa naamai mufundisi Jirich. Ndichakumbira kuti mudziintroduce nenzira iyoyi. Muri baba here, muri sisi here, muri mukoma here, muri amai here. Zvekare mauya kuzotishanyira here kana kuti mauya zvachose, uye mukatiudzawo kuti makaziva sei nezvedu. Zvingatibatsire kuitira media team yedu kuti tizive kuti makakokwa nani kana kuti makationa pama-social media platforms edu. Tinotenda. Amen. Ndonzi Baba Mdzingwa. We are part of AFM family. Tinopindira kuDobsonville. We always come here home to my conference. So we felt like here is our home, so we have visited. Amai avapo vaenda kutrip nevana neumwe mwana wedu. But neshamwa dzangu dzandikufamba nadzo, they are going to introduce themselves. They will use their comfortable language. Amen. Amen. My name is Shalom and I'm from Dobsonville Assembly. I just came here to visit. Amen. Amen. My name is Mablessing Mutingwa and I'm here to visit. Thank you. Hallelujah, church. My name is Ashley Mgijima. I visited this church. Thank you. Amen. Indaitwa Prudence Karumbidza ndobatsa ndiri pa baba namai Makaure, so nhasi ndambovhizitawo padhuze. Amen. Amen. Give me a J. J. O. O. Y. Y. What do we have? Joy. We have joy in the name of. Jesus. We have salvation in the name of. Jesus. Inini naitwa Mai Baiseni. Ndamboshanyawo ndakokwa nambuya yangu anonzi Mai Chidida. Thank you so much, my visitors edu. Mapepa atakupai ayo anotaura, mapamphlets amakabata ayo anotaura zvizhinji nezvedu. Zvekare rimwe racho muchatifilira madetails enyu, kwete for anything else but zvechurch zvongoti gogona
kupota tichikubvunzai kuti makadii. Zvekare kana church service yapera tinozokumbira kuti musangane nachurch secretary wedu pamakauches ari papa. Thank you. Mungatora henyu zvigaro zvenyu. Amen. Hallelujah. Mavisitors anditira zvakanaka ndataura neshona nekuti ndisu vamwe vaya vambotaurwa kunzi mabhuku anga ari mashoma, saka mabhuku echirungu anga ari mashoma. Muchatiregererawo, tinofunga nechishona tozotaura nechirungu, asi still zvinozongobuda hazvo muzita raJesu. Amen. Tine hama dzakatitarisa pa online, regai tidzigamuchire, ngatingodzifarirawo muzita raJesu. Hallelujah. Inzwai kugamuchirwa muri kwamuri ikoko muzita raJesu. Amen. Nguva ino regai ndiisire kuma items edu akamira akadai. Chati Baba Dube 1 song, Mai Lifa 1 song. Ngati uye itakadai. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndangoya ukuzoti kune mumwe munhu akaremerwa muzuva ranhasi. Mufudzi ndiye Jehovha vanondichengeta, hapana chandinoshaiwa ndichivimba naye. Yote Panama furo manyoro ndinokudzwa kwazo, ndinorarano norugare ndisingavhunduke. Nyangwe ndifambe murima handingatye chinhu, nokuti Mwari muneni munondinyaradza Mwari. Mandika, this is my favorite verse. Dzirira kutya Mwari mberi kwavavengi. Zvonzi mandizo dzana namafuta, handishaiwe chinhu pamberi pacho, bati nduramo netsitsi dzenyu zvinozova newe neni. Tidzakarana Jehovha nokusingaperi. Ndidzokorere papa uti mandika dziri rakutya Mwari beri kwa vavengi. Aya mandizodza namafuta, andishaye Mwari, andishaiwe chinhu. The last one. Nduramo netsitsi dzenyu zvinozova newe neni. Tidzakarano rugare nokusingaperi.
regai ndimboimbira mama nababa vangu. Haleluya. Because next Sunday ndogona kuzomushayiwa mukana. Ndisati ndaimba ndakada kutarisisa pamaDaughters amufundisi. Ndikati ko ini ndiri pakategori ipi? Ndikati tisu vana vaye vakajaidziwa. Thank you mama nababa nokundijaidza. Kana vazova kuseri voti iwe zvauriwe. Haleluya. Regai ndiimbire mama nadedi. Ndatarira, ndaongorora ava vanhu vaMwari vakatumwa naMwari. Hamuri pfungwa yaMwari. Mama namama zvirizvi muri pfungwa yaMwari. Muri pfungwa yaMwari. Papreya yasenda muri pfungwa yaMwari. Hamuri pfungwa yaMwari. Baba na mama, you are our counselor. Mami, you are our counselor. Baba, you are our counselor. Pashinorema, munonyengetera, muri pfungwa yaMwari. Muri pfungwa yaMwari. Patinorwarirwa, munonyengetera. Patinoda kurambana, munonyengetera. Patinopinda muzvipatara, munonyengetera. Muri pfungwa yaMwari. Muri pfungwa yaMwari. Baba, muri pfungwa yaMwari. Tingaita semusipo, baba na mama zvirizvi muri pfungwa yaMwari. Matakura guta rino marinyengetserera muri pfungwa yaMwari. Makadzirisa mhuri dzedu madzinyengetserera matipa makomborero. Muri pfungwa yaMwari. Muri pfungwa yaMwari. Magadzirisa zvedu makenza anotiza. Vanhu vari kubata vana. Ndakabuda muchipatara. Aiwa vamwe tikashata. Muri pfungwa yaMwari. Muri pfungwa yaMwari. We love you, Baba na Mama Zhiri. We love you. Hallelujah. Regai titende baba na mai Lifa vanga vachiimba. Zvakare na baba Dube vanga vachiimba. Hanzi baba na mai Jiriji muri pfungwa yaMwari. Zvinondifungidza kana tiri kwataimbogara kuHarare taigara kumaAvenues uko. Saka pane wakomana waipfura vachiimba, mapurisa epadhepo kana achitrena. Wane rwiyo rwawaiimba rwaindinakidza, ndaiwateerera nepawindo. Waiti dzimba mbiri chete dzandakavenga, chipatara nejeri. Saka ndanzwa kunzi pfungwa dzaMwari dzine tsika dzekuvhizitira vari kuzvipatara nekumajere. Vanoda vakaremerwa muzita raJesu. Haleluya. Ukaona anokuda panguva iyoyo ndewako. Haleluya. Even vanosunga vachiisa vamwe kumajeri kwacho wakakuvenga. Saka ukaona vanokutevera ikoko nekuchipatara vanhu vakanaka muzita raJesu. Amen. Nguva ino regai ndiisire kuna church secretary. Tinotenda, regai titende Baba Jiriji nekucheya kwakanaka mangwanani ano. Uye ndichitenda vese vakwanisa kuita ma-items muimba yaMwari mangwanani ano. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai. Ndichatangawo nechiziviso cherevival ichange iriko kubva musi wa22 November kusvika musi wa1 December. Saka tiri papo tinongokurudzira kereke yose
ngati kokei hama neshamwari vauye kurevival nevavakidzani. Ndiri papo zvekare regai ndingoti vaenzi vese vauya kuzomira kuno kumberi, ndinokumbira kukuonaiwo ndakamira mutsoka dzasekretary panopera sevhisi yedu mangwanani ano. Ngatisanganeyo pakona apo pakanzi connecting lounge. Musi wa1 December inova iyo vhiki ratiri kuenda iri, tichangewo tine our pastors appreciation. Saka tichangokurudzirawo mapoka ese anova madepartments akasiyana siyana uye as individual tigadzirire chiitiko ichi. Mapoka anotevera anokumbirawo kuonekwawo noutungamiri panopera service. Ndichazokumbira mufundisi kuti vazonatso allocata kuti ava vanosara papi. Asi boka rinoda kuonekwa neutungamiri ndichatanganiswa neview, kotevera Delarey, Horizon, hanzi RBA, Princess Soul Group uye nema Youth Boys. Boka rana baba rinoda kuona vana baba vese uye hanzi madzimai anobetsera in the cleaning department anoda kukumbirwa kunzi asare zvakare. Regai nditi our Monday prayer and fasting akapera, tichazosumudzira gore rinotevera. Mufundisi vachange vari pano kubva nenguva dza9 AM kusvika 3 PM musi wechipiri. Kune vese vanoda kuona mufundisi takasununguka kuita maappointments tichishandisa nhamba dziri pamadziro apa, kana kushandisa idzo nhamba dzamufundisi tichibhuka for a particular slot. Vanenge vari pano takasununguka kuzovaona. Regai mangwanani ano ndipedzise ndichiti our tithe and offering remains an important part of our commitment to the church and to the Lord. Tiri papo tinokurudzirwawo kubhadhara zvipo zvedu nezvegumi tichishandisawo nzira dziri pamadziro apo. Takasununguka kuita ma-EFT, takasununguka kuita ma-ATM deposit, account number ndo dziripo pamadziro. Tinokwanisa kutora picture kana kudziwana kumashure uko zvakare. Uye kumashure tine swiping machine yatinokwanisa kuswipa ma-credit card kana ma-debit card. Uye takasununguka kuya nazvo pano pamberi panguva yezvipo nezvegumi. Ndinokumbirawo mundiombererewo maoko ndichigara ndichisiya nguva nekusara kwayo kuna baba. Hallelujah. Regai tiomberere church secretary wachigara pasi. Mazvita ebaba nekuti pakambasi yekuziva kuti tinofamba sei muzita raJesu. Amen. Ininiwo contract yangu yekumira pano yapera. Saka regai ndichioneka. Mai wangu wane mashoko awaitaura waiti ukanzwa wasara nenyaya dzakanzi usazotaurwa, chidi chioneka uinde. Saka ndozvandakuita pano, asi ndisati ndaoneka regai ndikwazisewo mudzimai wandakapiwa naShe pamwe chete nevana vakomana vatatu. Madzimai ndamboti vana baba ngatikwazisei vana mai, wakatiitira zvakanaka, wakatida takaonda tichisiririsa, wakazotichengeta tikaita zvimatumbu-tumbu. Regai tikugamuchirei zvakare vana mai vose muzita raJesu. Amen. Nguva inoyi regai ndiisire kuitem yedu yokupedzisira. Baba Masuka vachiuya vachitora nzvimbo yavo, ngativaomberere muzita raJesu. Hallelujah. Ndiomberereiwo nai. Regai tifarire zvekare baba Jiriji vachinotora nzvimbo yavo nokuticheera zvakanaka. Ngativaomberereiwo maoko avo. Ndi baba Jiriji. Kuna baba Jiriji, kuna mufundisi Jiriji nai. Regai ndikumbirewo vafundisi vepanzvimbo ino vasumuke vawevhe kuchekereke. Ndo vatinenge tichiappreciate next week. Mufundisi Jiriji naamai. Chechi inokudai munogona zvenyu kugara pasi. Kubva September achitanga kusvika zuva ranhasi, nhasi ndo zuva rokupedzisira, taitaura nyaya yerevival, taitaurawo nyaya yeappreciation. Appreciation nerevival zvedu zviri kuitika next week. Kubva Tuesday tichange tiri pano tichiuya kurevival nai. Kubva Tuesday kusvika Saturday. Tozoti isusu musi weSunday tichange tine Big Sunday. PaBig Sunday pedu ndo patinenge tichizopedzisa tichiappreciateawo mufundisi Jiriji naamai,
tichiti tinokutendai nokushandiswa naMwari, mbiri yose tichidzosera kuna Mwari. Asi Mwari havasi kuzodzika vachizotora zvipo zvatinenge tiinazvo tichange tichizvipawo kuna mufundisi Jiriji naamai naye, Mwari vachitiitirawo zvakanaka. Takaronga nemaseo group leaders, ndinofunga zvakasvika kukereke yose, kuti kubva Tuesday yacho tichange tichiita ma-items naye. Ndiri kuona vanhu vari kugadzirira, nokuti mukana wacho tinawo wokuti tiite ma-items, Mwari vachitigonera, Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndine mapoka anosvika iwo, ndiri kuatsvaga pandiri kutaura kudai, anosvika 15 atinenge tinawo musi weBig Sunday tichiappreciate vanhu vaMwari. Tichange tine ma-cell groups, tichange tine men's fellowship, tichange tine ladies fellowship, tichange tine main church board yakamirirwa navamuti wasekwa, our administrator, tichange tine ushering, tichange tine hospitality and decor, tichange tine catering, tichange tine praise and worship, tichange tine media team, tichange tine ma-singles, tichange tine ma-amabiera, tichange tine ma-teenagers, tichange tine youth. Handizivi professor, handisi kuvaona, ndabva ndaisa nevana veSunday school. Mapoka acho achazonoita 16, nokuti ndanzwa kuti pane rimwe boka rinonzi cleaning richasara. Pamunosara ipapo muchitaurirana zvamunotaurirana, ini ndichange ndiri pano ndine ndakatomirirawo kuti nokugona kwenyu ikoko, whether magona ma20 rand, asi ngatimbowanawo chimwe chatinongopa kuvanhu vaMwari naye, Mwari vachikudzwa. Boka rokupedzisira tichange tichiappreciate sema-individuals kana kuti semhuri naye. Imbondiomberera iwo ipapo. Pane vandasiya here? Takatara mari dzatakatarirana ikoko. Kana kwakatarwa 100 rand, kana usina ingouya kane 20 rand, haindo yaunayo. Kana usinawo hako chirega kuuya musi weBig Sunday. Mwari vachatiitira zvakanaka pai pamberapo, Mwari vachidi vachikudzwa. Regai ndigombedzere umwe munhu kuti it is our responsibility, nokuwana kwedu nokugona kwedu, kuti tizowanawo chatinouya nacho musi weBig Sunday, which is next Sunday night. Tinoda kupa tichidi tichifara. Unopa iyoyo yacho yaunogona nelevel yako yekudii yokuropafadzwa. Uchingoappreciatawo, even ngoappreciatawo shoko ratachinzwa from January kusvika muna December, zvinongotiitirawo zvakanaka naye. Iyo vanhu vaMwari kana varima muno mukereke, isu tisu tinoenda kwakasiyana siyana tichindoshava naye. Ngatiwanewo chimwewo chinhu chavanowanawo kukereke chavanozoappreciata vachiti iro cleaning department rava ne1 week inga zvaratiitirawo zvakadii zvakanaka. Hatizivi zvinorongwa naMwari, pamwe cleaning department rinogona kutoita zviri nani kudarika mamwe mapoka ose. Mwari vachikudzwa. Uye chatatosunga pano nokudenga chadii chasungwa, Mwari vachitiitirawo zvakanaka. Saka Sunday next week ngatiuyei takagadzirira, uye from Tuesday tinenge tine revival. Tiri ma-cell groups akasiyana siyana takaalloketwa mazuva okuita naye. Ngatiuyei tose nouwandu hwedu tichizoita ma-items edu, Mwari vachitiitirawo zvakanaka, Mwari vachikudzwa. Ivo Mwari ngavakuripirei pane vose vanotora nguva yavo vachigadzirira revival, vachigadzirirawo Big Sunday, Mwari vachitiitirawo zvakanaka. Chimbondiombereraiwo pandasvika ipapo. Hatina watatarira kuti unouya nemari yaunogona iyoyo. Takazongoti wedu hauzouyi nebhutsu kana nesiketi kuna mai mufundisi. Pamwe pacho test yako inogona kusiyana neyani neyavo. Ende pamwe pacho iwe unozoda kuenda kuSendoni uchitadza kungoenda paWestgate, ndo pavanga vachienda kuti usazvikuwadza. Ngatingouyai iri mari, tovapawo option yekuti vakwanise kuzoishandisa zvavanodii zvavanoda, Mwari vachikudzwa nokuropafadzwa kwedu nokugona kwedu, asi tichipa tichidii tichifara, Mwari vachitiitira zvakanaka. Regai titore mukana uno tisimuke tese, tose takasumuka tichigadzirira mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Ngatiombererei maoko vachiuya.
Tifarire vice chairman pamwe chete naamai vakamira kumuviri washe kumashure uko muzita raJesu. Haleluya. Chimbosemudza maoko mudenga kuna Jesu. Chimboti maoko mudenga yaka yaka kuna Jesu. Mwari verugare vachikudzwa. Titendewo baba Magundana amai vanga vachilida intercession pamwe chete nababa namaijiriji vanga vachicheya nandatema nhivi vatipa zviziviso. Tingogamuchirawo mufundisi vanga vachiparidza kuEnglish service. Ndikukwazisei mose dzokorora zvestatement inoti I came for myself again today, but all around me shall benefit. Mwari verugare vachikudzwa. Vana baba vanosevha kumuviri washe tichienda kunomira kumashure uko zvichitiitira zvakanaka. Svondo redu rerevival rakwana. Baba namai mufundisi munemo vanenge vari pano vachishumira. Baba mufundisi naamai munemo ndo vafundisi vamufundisi. Ndo kwatakawana a housing when we came in South Africa, when we were saints and not pastors, and we went through Bible college. Our first daughter Shannon came through their prayers. We took a little bit longer to have her than what we expected or wanted, but she finally arrived. Vachinamata nesu, vachinyengetera nesu. Patakatenga our first house, they were also behind it. Tinotenda Mwari noupenyu hwavo. Uya wega uzozvinzwira vachiparidza vanhu vaMwari. Ndinokuvimbisa vanhu vaMwari vanenge vachishumira pano vese baba namai. And zvakare, those are the pastors with the capacity to rebuke the church and to speak a word upon the church, because they are part and parcel of the anointing that we are working under. Amen and amen. Vamwe vese vanouya visiting pastors. These, they are part and parcel of the anointing yatiri kushanda nayo pano. Pazvinooma ndinonopfugama pamberi pavo. Pandinorwadziwa ndinogona zvakare kuvafonera ndichiti baba naamai. Saka iwewe zvakangonaka kuti uye uzonzwa. Kana vakatenda mandiri, it becomes easier also to believe in them. They are mightily used by God. They are servants of God. They will be ministering from Tuesday. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Go and invite a friend of a friend and never ever give up in doing good. Amen and amen. Amen and amen. Tarisa munhu ari padhuze newe uti handineti kuita zvakanaka. It's a promise yauri kutotaura itati handineti kuita zvakanaka. Dzokorora zvokuti Mwari ngaandibatsire ndirege kuneta kuita zvakanaka. Zvinoita muupenyu tikati fambe kana tichiita zvakanaka panoita disturbances, and those disturbances may take the steam out of you. Learn to fall down and walk again. Learn to be hurt and continue again. Learn to be disappointed and continue again. Learn to have a wound and allow it to heal. Never be wounded forever. Never be hurt forever. Never fall forever. The strength in Christ is for us to fall down and to walk again. Imborangarira Peter na Paul and Silas vachirohwa pavanobuda mutrongo, they did not give up, they pursued. Pamwe pacho sema Christ, we need a big heart to be able to continue in tribulation, to be able to continue in pain, to be able to continue in disappointments, and continue to do good. Amen and amen. Though it's not easy to do good, but it is a requirement to do good. Mangwanani ano patiri kutora muviri washe. I want you to make a personal prayer. That personal prayer that I want you to make is, God, I will love you. God, I will love you in season and out of season, because you loved me on the cross. Why indeed we need to make a prayer of saying, God, I love you? 9 out of 10 things that we are supposed to do of love, they involve people. But we are loving Christ in people.
We are loving Christ in people. But sometimes people have attitudes, people have seasons, people have weaknesses, people have emotions, and it becomes difficult to love a resisting person. It becomes difficult to love a person in weaknesses. Sometimes you love a person so dearly until the day that you realize their weakness, or until the day they make a mistake, or until the day you feel fatigued or tired. But akumboita munamato uyo kuti Mwari kuyangwe makapfeka chiremba cheminzwa amuna kundisiya. Why do we celebrate this? We celebrate it because we're remembering his suffering, his death, and his resurrection. Why did he suffer? It's for our sins. Why did he die a painful death? It was because of our sins. Why did he resurrect? He resurrected so that we can also resurrect with him. Anything dead in our life, our souls, our spirit, our finances, our emotions, our pain, can resurrect with him the moment we appreciate the power of Calvary. With that explanation, before I read the same scripture that I read every day in 1 Corinthians chapter number 11 from 24, I just want you to make a commitment. You are not making it to me, you are making it to your Creator. God, I will love you. Because you have loved me unconditionally, I will love you. I just want you to pray, meditate, say, God, I will love you. In seasons, I will love you. In all seasons, I will love you. In pain, I will love you. In abundance, I will love you. In my family, I will love you. Chimbona Mata. Chimbo, pledge your commitment that as I take this Holy Communion, I am remembering your suffering and the reason why you suffered. I'm remembering the painful death because of the sword when you were free of sin. I'm remembering your resurrection that brought life to me. Just say something to yourself and say, Lord, I love you. Lord, I want to be in love with you. Lord, I want to communion with you. Lord, I want to spend time with you. Lord, I want you to whisper something to me. Muyamtsene taurai wo samwe chino kwandiri. Muyamtsene pupurai kwandiri. Nekuti tinokudai. Nekuti muri mwehari. Nekuti makatifira. Nekuti makati ziva tisati takuzivai. Nekuti makati wanira nyasha tisati tadzideserva. Nekuti makati dzikinura pakutadza kwedu kubva muchivi chekuberekwa nacho muzita raJesu. Amen. Bana Baba, are you ready for me? Praise and worship. Kubva pa 24 inoti akati avonga akachimedura akati. Okay, regai ndangire pa 23. Nokuti ini ndakagamuchira kunashe icho chandakakupaivo kuti Ishe wedu Jesu nousiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa akati avonga akachimedura akati, torai mudye ichi, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Regai ndikumbire Baba mutwase kwavanamati. Ngatinamate. Mwari, toda kutendai mangwanani ano, tauya zvakare pasi pechigaro chenyu Mwari, tichikutendai Mwari neropa nemuviri wenyu zvatakatora mugore rino kubva gore rechitanga kusvika pari zvino. Tiri kutendai zvakare neropa nemuviri wenyu zviri pamberi pedu mangwanani ano, patiri kutora Mwari sekereke Mwari. Tirangarirewo Mwari wamasimba ose, wakaremerwa mangwanani ano, wari kurwara mangwanani ano, wari kushaya pekutangira mangwanani ano. Mwari, warangarirei Mwari pavari kutora ropa nemuviri wenyu Mwari, kunyange patiri kutora ropa nemuviri wenyu muzuva ranhasi, patiri kupinda muguta Mwari, tirwirei Mwari kumafungu nemhepo dzose dzinosimuka muguta, mweya iri kusimuka Mwari kuhome affairs, mweya yese inosimuka mufestive season ino Mwari. Ndiri kunamatira nyasha dzenyu dzekurwirwa kwavana wenyu vanopinda pano Mwari, pasi pemuranda wenyu mufundisi Chirichi. Chitirangarirai Mwari kunyange patichabuda tichipinda muguta, muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose
kana muchinwa muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira vachiuya. Watidaidza kuchidyo chake chokudenga, tomira sei pakutongwa pane here pavasati vagamuchira chingwa neropa raShe, vasati vaona wine
pamwe chete nemuviri washe. Ingondisimudziraiwo maoko kuti vari kubatsirana nesu kusevha zvibude zvakanaka. Ndaona maoko ari kusevhwa kumusoro kuSunday school vabatsirwa here. Alright. Tikotamise uso hwedu sekereke vanopedzisa vachipedzisa. Tingomeditata pamberi paMwari. Say something about his death. Record the pain and the benefits that we had. Here we are gathered today celebrating as Christians. But for us to gather, there's someone who went through pain because of the love that he had for us. Hallelujah. Tinokudza Mwari. Ndiri kufunga kuti tisimudze maoko ndinamate. Baba, ndinokutendai nenyasha dzamatipa nemukana wamatipa gore richipera kuti tikwanise Mwari wekudenga kuparticipate nekurangarira kufa kwenyu nekumuka, kuti zvatakuenda kuChristmas Mwari tichigadzirira Christmas, kupembererera kuzvarwa kwenyu. Ndinde Mwari wekudenga apa tiri kupedzisa tichipemberera the great commission that you came on earth to save us. Mwari wekudenga kudzwai, taitai zvine kurevesa, vanorwara vedu vapora, vakaremerwa vedu varerukirwa, zvisiri panzvimbo zvadzokera panzvimbo. Baba, tinokudai nekuda kwechinhu chakadai kutipa mwanakomana wenyu, nekutisiyira murayiro wekuramba tichidai tichirangarira rufu rwenyu nekumuka kwenyu, muzita raJesu, amen. Tichiimbirwa vana mama vachicollecta tima cups or ma empty, tichipedzisa. Don't throw it under the bench, just give it to the ladies that are coming to you, our mothers. Tichiimbirwa. Umambonde wenyu Mwari, nerumbidzo ndenyu Mwari. Umambonde wenyu Mwari, nerumbidzo ndenyu Mwari. Umambonde wenyu Mwari, nerumbidzo ndenyu Mwari. Dasi uno umambonde wenyu Mwari, nerumbidzo ndenyu Mwari. Dasi uno umambonde wenyu Mwari, naiyo rumbidzo ndenyu Mwari. Dasi uno umambonde wenyu Mwari, naiyo rumbidzo ndenyu Mwari. Ayeye umambonde
belongs to you. All the glory, all the glory belongs to you. And the honor belongs to you. All the glory belongs to you. My Lord, and the honor belongs to you. All the glory, and the honor belongs to you. We give the glory. And the honor, it belongs to you. Tino Bambini, tese takamira kudaro titendere kuverengwa kweivhangeri isai pamabhodzi mavhesis andakupai vasikana. Tichaverenga. Uye Mwari anogona kuita nyasha dziwande kwamuri, kuitira kuti muzvinhu zvose panguva dzose muine zvose zvamunoda muchikwanisa kuita mabasa ose akanaka. And God is able to make all grace abound toward you, that you, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Mangwanani ngwanani vakaenda kugwenga reTekoa, vava kuenda Jehoshafati akasumuka akati, teererai kwandiri Judha nevanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper. Uye muzive rudo urwu runopfuura ruzivo, kuti muzadzwe kusvikira pachiero chokuzara kwose kwaMwari. To know the love of Christ, which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi vevhangeri. Mwari vachitiitira zvakanaka. Dzoserai zvakare 2 Corinthians 2:9 verse 8 pamadziro tese tichigara pasi muzita raJesu. We have come to the end of the year, or towards the end of the year. We have only 1 week into the last, or into the 11th month, tova tapinda mugore raDecember. December is the time that people show each other love. December is the time panororwa vanhu, panosangana vanhu, panozorora vanhu. This is the time that is reminiscent, or it's the time that is characterized by showing love. Why so particular in December? So particular in December because that's when we received Christ. His resurrection and death, not in December. That is Easter. But pataka gamuchidzwa kuporeswa kwedu tisati takuona that December. Pazvinonzi kwazvarwa mwanakomana. Emmanuel, God with us. This time of December, what does it mean to you as an individual? What does it mean to you as a family? You can use December as a time to reflect the year. Just to reflect the year, January to December. You can use December to mend relationships. That's when you are relaxed. That's when you can mend reflect on the year. Sababa pamwe ndozuva rangu rekupedzisira kuparidza gore rino. So ndakukuraira.
reflect this year. This December, take a time to reflect. How did I become who I am? Who were the people who were instrumental to be where I am? What is it that I've done well, and what is it that I did not do well? So that you don't repeat the mistakes of 2024 in 2025. You need time of reflection. It's not a mistake to make a mistake, but it's a mistake to repeat a mistake. Wisdom says you learn out of your mistakes and don't repeat them. And December is the time that we need to go sit down. Who are we? Where are we coming from? Where are we going? What do I want in life this December?
to travel, phone them, say something to them, say something to them on my behalf. Let's not forget those old people in home. Let's have love for them. They need us. They put their all on us. Pain, this is the time to share with them. It's done. But if you have a parent alive and you can say something to them this moment of the festive season, can I say, please, share something with them. Show them love. But let's desist from buying from 8 guys and go to fashion world for our parents. That's not respect. Very soon some of you will be old. And some of us will be old. Let's do the best for our parents if we can. Some of them, they don't even appreciate the value because they are out of scope of the values. They don't understand anymore the value of the shirt. They don't understand anymore the value of the shoes. But you are doing it for the love of God and thanking God for having them. I know it's a very nice sermon. I'm not saying my amen at one. But can I strongly encourage you? Open your heart to love. There's no prize here. There's no prize. There is no prize to withdraw. I'm feeling that now. Why are you doing it? I will never is what I will come with. I could have spoken to my brother. I will never is what I will come with. I could have spoken to my sister, but I didn't do it. Do you know how proud are they with you and for you? I've got one notorious brother, very naughty brother. I've got 4 brothers, like a man is the man with a naughty brother. One naughty brother. One, that one is not. He can say anything, anytime. Boom, I don't go bomb. But I very naughty, and I used to say, I'm right. But one day, that was a lift. Umundu marayi, anapa lift kubaba 10 of Ushaman. Janda was like, Mugizini. Did one ever change? She got to Mufuki said, Jack was up for more. His story up with you. Do you take it? Okay, this guy is naughty, but Hussein, I'm very proud to this. This guy in festival but he said, in the face that I love you. I realized the value of pleasure. She said, if you look at me, I'm going to stop on the shine. I'm from this. That's what I'm talking about. J'adore agora in people na mata. Acho que ele se voltou como vai ter daí. I'm saying what I'm saying. I want to tell you this. There is no price for doing good to your own life. They will be always grateful for you. They will always value you. They will always treasure you. If you want to see how good it is, share what you have with your brethren. Can I repeat this? Share what you have with your brethren. Vakomana nevasikana vanapakana namai mukandiitira zvakanaka kupachembere nevabereki zvekudya paKrismasi mazita enyu anoenda kure namari wenyu vamunonamata anoenda kure. Why? Because those people are going to give strong prayers for you. They are going to wish you well. They are going to speak good about you. They are going to preach about you. Let's just go in this festive season and do it. Christmas time, ndaenda kumufuma rondera isusu tinoparidza ratakadzwa pamedisina unomume zvinyanzi muri kupi
ndikati ndinogara kuSouth Africa. Zvati South Africa mo kune mwana womukoma wangu akafa, bachi ndiye akatenga, butwi ndiye akatenga. Kuti mufundisa muzati hamuna henguwa enda svika kumba kwangu kune sofa rakatengwa nemukoma neye. Anoita manje, iye anoita manje. Ndingoriwo mufundisi but baba vari kuassociata South Africa nemwana wamukoma wavo akafa. Handina kubata zita rake ndakariudzwa but wisu kuti ndaaifara ndiri kuti inini hakuna here chaikanyanya kufadza pataakupinda mufestive season to repair marelations nehama dzedu. Garai pasi muronge kuti modziitira zvakanaka zvakadii festive season iyi. Ende vazhinji ndaverengesa kuti God is able to make all grace about what you, that you may always have all sufficiency in all things, and you may have an abundance for every good work. You don't have good memories about them. You don't feel good about them. But my much is about doing good, it's not about them. Let your name be known for good things because you are a Christian. Vanhu ngavazoti kunyange akatsama uyo haana zvaanoita muKristu. Ndine munhu andikukurudzira masikatani, ndine munhu andikutaura naye, hane tinogara pasi nemuti. Vamwe vacho vapotera kuri, even madzimai edu chaivo vaitirewo zvakanaka. Madzimai edu chaivo vaitirewo zvakanaka. Vana vedu chaivo vaitirewo zvakanaka. Vana baba chaivo vaitirewo zvakanaka. Ndakataura hangu musinji chinomutafadza imba Nyamunga. Ndikati Nyamunga, unoziva kuti mukadzi wako haachazoroorwi futi. Taimutauraibisa baba nemwana. Mugodzokorora makondenzi ndati handikuziva here kuti mukadzi wako haachazoroorwi futi. Zvani baba nokuti ndikati ukasamuitira zvakanaka atonyora. Akatoroorwa haachazoroorwi futi. Saka the mandate is on you to just do good to her. Vanabainyanga vafara zvakanyanya. Vanazozokera futi ndikati kubainyanga. Nyamunga haachazoroorwi futi. Saka mukatoregawo kumuitira zvakanaka atodii atokura. Chimbotaridza munhu hakuna here munhu ari muupenyu hwako wekuti if iwewe ukasamuitira zvakanaka hakunazve mumwe munhu achamuitira zvakanaka. Ndiwe alfa naomega wake pakumuitira zvakanaka. Maikuti vakuti havachatorori futi. Zvakatopera kutovaitirawo zvakanaka. Even vaine maweakness chitokuvaitira zvakadii zvakanaka. Imi vakutomuchivaitira zvakadii zvakanaka. Ndovekukuda let's have life coming out of us in abundance. The people that were put in with God in our circles for us to love, let's love them in detail. There is something. Magwenzi ukundizwa. Hama yakagara padhuze neweyo haichazoroorwi futi. Ichibva pauri yakutofa iitirewo zvakanaka. Imbomuitirewo zvakadii zvakanaka. Let's have love. Let's love overflow in our chambers, in our houses, in our bedrooms, in our kitchens, in our dining. Teenagers, there is no prize for mudura. Teenagers, there is no prize for attitudes. When it's supper time, let's eat together. When it's dinner, let's eat together. Let's have a moment of love. As you step into the festive season, let's create an atmosphere of unfailing love. Let's create an atmosphere and a foundation of pure, undiluted love. There is nothing. The love of God. Let's love one another. We cannot even love God effectively if we can't even love your wife. You can't love your children. Hug your children. Lift them up. Give them assurance. Repeat to them and say, guys, I love you. Food is one of the pleasures of life. Because was seven men who but I'm not making a lot of people. But if was seven men who the guy who was Sanganisa, do it.
anodya zvinoshata ende munenge repeated again. Vaitireiwo zvakanaka. Vana vakatengaimo maruwa hazi enyuchi haneinawo kumba. Tipe hama idzi tikoitirana zvakanaka. Ndakazwa vanozwa kuti maruwa anoona vachibharwa nenyuchi. Ive mutengerewo maruwa, muitirewo zvakanaka. My plea as a pastor is, patakupinda festive season, let's show one another love. Let's say it, let's practice it, let's give it away, let's show it. Muna December, pamukutora maholidays. Even mukasenda kuholiday, tangai bhora, tangai rakaraka. Dzingiriranai garden. Unozoti haina ndikufamba, haina ndikutamba bhora. Vanile mukana mutambo. Pfekai mashoti baba mai, kana mukambotamba dunhu mosiya, mukambotamba soka mosiya. Please enjoy the moment. You are not rehearsing, you are actually living. Let's love one another. Let's have time together. Let's enjoy one another. The gift that the Lord has given us beyond any other gift is family. The gift that the Lord has given us that He has no replacement, it's family. We need one another. We need one another. We need to be together. We need to stick together. We need to work together. And amen. But Mari ngati katsire. Mari ngati konere. Zvinokuitira zvakanaka. Mari ngatipe wisdom. Mari ngatipe ngati. Ndikufunga ini kuti kukatarisa upenyu watiri kurarama. Unozoona kuti pamwe pacho mimi yatiri kutsvaga nesatisfaction yatiri kutsvaga, it's all in family. You need your family. You need your family. Do you know kuti ukatsamwira mhuri yako ukapedza 2 days wakatsamwa, you have robbed yourself for 48 hours. You are a thief to yourself. You are stealing your joy. Zvamanga tichazogadzirisa after 8 hours, hamugoni tichigadzirisa after 3 hours. Mazuva mangani vakarara usina kudya vakatsamwa. And who is going to compensate you those things? Kune vaya vanoti vakatsamwa vanobva varamba chikafu. Mazuva mangani vakarara usina kudya. And who is going to compensate you those things? Moyo wangu unoshuvira kuti kana Mwari akatiropafadza tikwanise kuenjoy the blessings, not kuenjoy the blessings. Let's enjoy the blessings. Let's not enjoy the blessings. Vana vavanamai vatakuenda festive season, ndopanosimuka mhepo, ndopanosimuka mafungu, ndopanosimuka zvinyainyai. Pamuri kuenda kuna December, regai kunotonga nyaya kuti munosangana semhuri muna kutonga kuti uyu akadai, uyu akadai muchiita matare. Can we not use that time for joy? Can we not use that time for happiness? Can we not use that time to enjoy one another? Can I teach you this? It's an attitude. If a man must go and decide, why decide for the power to decide is in them. Decide to be joy. Decide to be. You know about nebasa rechifundisi. I attend my function like I want. Ndaka attend a party. Vane mazoi, lady mazoi. Avaisanganisa. Vavabika rice, mystery. Papa sina radio kana moti. Vairika music pa phone. Vavaiconnecta kuspeak. Vanhu vaitamba ivavo vachikuda guruva vachisara vachinakirwa. Pandakadzokera kumana vachichitarisa kufara. Kana vanhu ava vari kufarira rice nestew nefoni nespika. Vamwe vati hatisi kuzvidira here. Are we not robbing ourselves? Vabereki, vanangu, tapinda mufestive season. Ande tinofara nemi. Do you know kutarisa your brother and say, Goma, I miss you. Where are you? Let's talk. It's one thing that I've seen people don't do often. Can I ask you one thing? I know your brother hates you. I know your sister hates you.
But if you had done a comparison, if you ever done a comparison, when you're on one side, when you're on one side, I always do that in counseling, and it can help you to manage your relations in a way. Ngotora beka ndosvika mukati nemukadzi nemurume wanga vakachirovana yeuri mbuka yemunhu ndinoti mama mbuka yedu yakakupai zvihanda 9 havanavambadzisi hati vati baba wacheiko nyorai pasi mune makore manganilese 12 chinyorai zvaakagona in 12 years monyora zvaakatadza unonyatsaona pambato the devil anomagnify zvinhu zvidiki achibvisa zvinhu zvihombe. Can I read this? The devil can magnify zvinhu zvidiki achibvisa zvinhu zvihombe. I am saying to you in this service, kana uine brother, kana uine sister, kana uine cousin, kana uine mubereki, handei tigonodana navo. Can I repeat this? Kana uine mudzimai, handei tigodanana navo. Tarisa munhu maziso okuzoti iwewe I love you unconditionally. Weaknesses, but this service some fullness. Ndikuti patakupinda festive season, and it's not. Do you know that there is that joy when your heart is pumping out of love? Do you know that forgiveness is the primary foundation to go to heaven? Forgiveness is the primary foundation to get to heaven. You really need to forgive. Why? You can never have a life where you don't forgive, because people are not perfect. And you will never have a perfect cycle. You will never have a perfect cycle. People have weaknesses. Kune benyu vamwe makaberekwa muri vashoma mari kudzwai isi takaberekwa tiri 11 izvo zvitasara tiri mai 1 baba 1 iye zvitasara tiri 7 vakasiya vane vana tiri 8 unonyatsoona kuti ya pano pane diversity ukazadisaika kufara ufara unomukana kufara zvaka ende manakidzira azvinoita nekusiyana ikoko kana madisaida kuzofara unongofara Parakamboenda kumushanda at the time, ndakapinwa maiguru amiti. Ari maiguru amiti. Vandipo. Vandakadzokera izvezvi. Vangosvika vachifamba. Vaenda kuchigara. Vaenda kutsvaga chibage. Vasvika vawanza hakuna zvikanzi, but mota yamufundisi taiona ichiti mvei. Ivangono kuti hamuna. Mota yamufundisi taiona ichiti zvikanzi chipa ikuzotaura zvikanzi tora izvese zvamukura ivo patikono vakati maiguru ari panapa vatotora zvinhu vati muchasota iwewe manje ndokoro uchitanga kutarisa kuti ndovaudza iri kuti malast time ndakavaudza kutanga kuti nakuti hazvo kairi hapana zvawasiya here zvavarevera hakuna chinhu chakakunakira sehama yako mushonga munhu anonzi hama yako mushonga unorapa mwoyo izvozvi zvinovanaka nekukoma wako muite 4 years musingaonani muzosangana tione mukangwa futi zvara munoonana munokutikana nekudai kuti wako uri kupi pride ndo yakakuisai makore akawanda musiri pamwe chete pride kuzvikudza handei tinowirirana kana paine munhu angauya akatsama wapora kana kune munhu angauya akatsama wanga wakatomujura nhasi enda unofara. There's no price for those goods. Ndakubvunzai kune vakaroora nekuroorana nokuronyanya kukweshana. Kana munhu iye aine vana neve vatatu, iwe uchiti haaiti. Saka muchazotambidzai. Chitoitai zvekuita. Unoda nyaya yekupe inonetsa kutaurira nacho. Izvozvizvo. Do you know kuti munhu wausingagari naye akanyanya kunaka kudarika waunogara naye? Why? Because hamuna kanotsikana. That's why tonotanba vamfundisi nyowanya unonyatsoona vangirosi dzichifamba naye
ari mastate asaidai because haugari naye wakuchiona zvisatani zvidiki zvichikutenderera apa uchiona kenozi dzichikutenderera because uyu haugari naye musi waunogara naye nokonoti regai ndidzokera hangu kwandakabva. Munhu usingagari naye anoratidza vese vanhu vanokuona ava vachikukwazisai madzimai aya achityora muzura kudai makadii baba akatsama kumongobvunzai baba vari padhuze navanoti mai avapenipeni but inini hamupengerwi because hamuna contract naye. Apa ari kupengera munhu wake vaine contract naye musi wapenda contract naye achapenga times 2. Munhu usingagari naye always seem nicer but munhu unogara naye anoita seasingaiti but that is your person. Isusu vabereki vedu vairowa handizivi imini kuti makakura sei but vana vedu mazivana hatichavaroitonizira navo. Isu aikonzi mubereki aingokurova anyhow haafungira zvenyu zvekutodarowo danzi I commit suicide. Isu vainorohwa nechiri kwema but pandakakura ndaifunga kuti tiri kuabhizwa takatizoona takura kuti dai tatisina kurohwa apa tisina kusvika dai tatisina kunzwaya apa tisina kudini tisina kusvika. Ini pakaexpeliwa vamwe rimwe time timu rakadzingwa tiri maform 4 richidzingwa kunzi rabuda raenda pahostel zemadzimai. Inini ndakatombonatori mutimu yekuenda vakazokwana nguva ndakatofunga kuti wakomana muru ndikabatwa murume uya akauya pano vamwe vese kwakati ndakatobuda navo vachinokuda kuti asvika mumadzoso ini vanadzongera muhostel vanharani vazovatongaiwomoiadaachamaringwanibva kunopisa kureva kuti shamhu yakatondirambidza kuita zvinozvo but izvi ndaakundienda because those people were expelled vakazonyora vachibva kumba and they failed form 4. Inini because of my father I was not expelled. Saka vamwe vanhu vatinogara navo vanoita sevakatishatira. Why? Because tinogara navo. Makamboona musikana wababa naangu. Can I explain this? An uncle and a father, they have two differences. An uncle comes okutengera KFC, okutengera McDonald's, okutengera chikafu, okubabatsira ukaenda. Baba namai vanobhadhara school fees, vanobhadhara rent, vanokutengera hembe. Avo havaroiwo vanosvika museka woenda, asi mai ukajamba naye vanokwesha, baba vanokwesha. Zvoita sekuti ango vakanaka kudarika baba, but baba vane agreement newe. That's why achisamutemi. Saka kwatokukonodzokera kuti in all diversities in families, in all differences in families, and in different settings that are in families, love must dominate. Love must prevail. Love must be primary. Love must be always there. And chinodanana mu festive season. And chinodanana mu festive season. Kunobva vaita munhu ari kufundisa that one is not our problem. Tagara chinodanana. You are lying. Can I do this? Even Muchidanana said there is room for improvement. You can do a little bit more than what you were doing. Can I understand? This time, can I make 2-course meal, 3-course meal? Mfundisi vari diet vanofuta ndichatila nawo muna January. Iwewe zvekuti vafuta siyana nazvo, ndichashanda nazvo muna January. Kana vachingopinda pano macalories atinowana muna December tinongodzira nawo first week yaJanuary. Kana ndikaona vakanyanyisa ndobvisa nyama, ndobvisa drink, unosvava chete, unoenda chete muviri uyu. Ukabvisirwa drink, ukabvisirwa nyama, ukasara necabbage, kana waidya 2 portions of 2 feast of your of puppy, you eat 1. Tarisana kuti handi tinodanana. Handinopera kudanana stereki nemaboyfriends enyu. Rumbi unodanana namai vako, nababa vako, naAroni.
uyo anotanga andiona kana mava kupei license yekuzoita zvanaitaura kuno vamwe kavari kuyuti vari kufara vachazoti vabuda munoudzi wazvinzwa here Melboy zvataurwa namufundisi wazvinzwa here Romeo zvataurwa namufundisi inini nananene vabereki venyu kana mangapenda ikupo munondiona zviri kubvumidzwa futi toda kungosimuka tiwane nguva yekunamata. I just want you to pray for your heart that God can get me a heart that is willing to love my family, that has capacity to love my family. God, give me the wisdom, give me your good love, that in me I can be able to love my family. Mama wacho tinovada but in a wrong way. Mama wacho tinovada but tisingazvitaridzi. I just want you to go and pray. Chimbonamata. Kumbira nyasha dzekugona kuramuri yako. Kumbira nyasha dzekugona kurarama family. Kumbira nyasha dzekugona kushare the love with your siblings, with your sisters, with your brothers, with your nieces, with your in-laws. Just go before the Lord and pray and say, God, give me a heart in this festive season going forward in the year of establishment that I can be able to love my family. You can say something, Pamela Pagari. Ade Pamela Pagari Tinamati. Baba ndinokutendai masikati ano. Baba ndinokuremekedzai. Sekereketa uya munguva yekurangarira kuzvarwa kwenyu Jesu. Ndiri kunamata mundigonese kuna vana vangu. Ndiri kunamata mundigonese kuna mhuri yangu. Ndiri kunamata mundigonese kuna mabrothers angu, masiblings angu, ma-in-laws angu. Ndiri kunamata mundigonese kuna kereke yamakandipa. Vana vamakandipa pamweya nepanyama. I pray that I'm able to love them. Give understanding that surpasses all reasoning. My politician, my revenue, my communication, my challenges, my revenue, Baba ndinokutenda kuti muri hai. Baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Baba ndiri kunamatira ma-challenges anowanikwa muma-families. Ndiri kunamatira ma-communications anowanikwa muma-families. Ndiri kunamatira ma-communications anowanikwa muma-families anotadzisa vanhu kunanana, anotadzisa vanhu kugarisana, anotadzisa vanhu kubatirana. Meamutsvene tibatsirei, meamutsvene tirangarirei. I pray for family unity. I pray for family oneness. I pray for family togetherness. May each and every family be blessed with the power to love, with the power, Father, to be one. May I'm telling you, tibatsirei vari vekudenga, tigonerei tigone kugara mumuri mune mufaro, tigonerei tigone kunofara, bvisai zvirwere, bvisai ma-challenges, bvisai ma-communications, bvisai vari vekudenga kuremekwa kwese. Baba ndinokutendai kuti muri muhari, Baba ndinokuremekedzai kuti makatendeka. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, zita renyu ngarisimudzwe mumhuri dzedu ngari. Tikunamatei as families, tikusimudzirei as families. Baba vangu muzita raJesu, we worship you. Hallelujah. Ndoda kuti tinamatire ma-families edu akaminamato chiuto katapedza ndobva ndazoblessa church. Toda kunamatira ma-families edu, every family, munhu wese ari munetwork yefamily yako, kuti kuve neunity, kuve neoneness, kuve neprosperity, kusafiwe, kusarwariwe, kusarwiwe. Let's just pray the family, nuclear and extended family. Andi babe baba tinamatire nori nema-communications esanowanikwa. Baba ndinokutendai masikati namangwana ano tiri kunamatira ma-families, tiri kunamatira mhuri dzose neyangu, kumhuri dzedu vari vekudenga kurege kuva nekurwa, kurege kuva nekunetsana, kurege kuva nekurwu nekutsikana, kurege kuva nevari vekudenga nezvinonetsa. Baba ndinotaura mufaro wakawanda, Baba ndinotaura nyasha dzakawanda, Baba ndinotaura ropafadzo yakawanda. Kumhuri yekwedu tirangarirei neropafadzo, tirangarirei nemufaro, tirangarirei nekubatana, tirangarirei nekufambidzana, tirangarirei nekushanda tese. Baba vangu muzita raJesu, ndiri kunamata kune vari vakatendeka, ndiri kunamata kune vari venyasha, ndiri kunamata kune vari vekumusoro kudenga. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, zita renyu ngaribatwe nokutsvene mumhuri yedu yaro. Tirangarirei semhuri yaro, tipeiwe mufaro semhuri yaro, tipeiwe nyasha semhuri yaro, tipeiwe utano semhuri yaro, tipeiwe mufaro
ATM, Rudabot Prayer Center. We are so much diversified in our backgrounds, in our education, in our foundations, in our reasoning, but we are a family. We just want to pray for unity, for oneness as a family. Mwari ngavatibatsire kuti rudo rwaKristu nekuwadzana kwamweya mutsvene kuti batanidze tese tive mhuri, tikwanise kuti we are a family in our diversity. Handi vamiri pamari tinamata. Baba ndinokutengai, nzvimbo inongaizari nerudo rwenyoya, nzvimbo inongaizari nemufaro wenyoya, nzvimbo inongaizari neropafadzo yenyika. Tibatsirei kubatana semhuri, tibatsirei kutakurana semhuri, tibatsirei kudanana semhuri, tibatsirei kubatirana semhuri, tibatsirei kutiropafadza semhuri. Mwari wekudenga nezita raJesu ndinokupa mbiri yose ndinokuremekedzana. Zita renyu Mwari wekudenga rikudzwe. Nzvimbo inongaizari rufaro, nzvimbo inongaizari nyasha, nzvimbo inongaizari kugona kwenyika, nzvimbo inongaizari kunotekenyika. Chengetedzai imani yomugari, chengetedzai kuti panyika, chengetedzai kunyika. Zita renyu rigokudzwa, zita renyu rigoremekedzwa, zita renyu rigoremekedzwa, zita renyu rigoremekedzwa. Baba ndinokutengai, Baba ndinokushambidzirai muzita raJesu. Father, we worship you. Hallelujah. Tonight, we were the praise and worship tichipa kunashi. We also pakunashi. Kana uchirwara inguva yokupfugama ndikunamatire patiri kupa. Ndikana usikurwara, it's fine. Tinokunamatirai midweek, tinenge tiripo. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu tichiimbirwa. Uyai tizopa kunashi. Vari kurwara ndinotarisira 4 or 5 that cannot wait until Tuesday. Muzita raJesu vana baba uyai munamatira vatichipa tichipiwa tichipa kunashi. Vana baba uyai munamatira hama idzi tichipa kunashi. Mwari baba tiratidzewo Zimba, Mwari baba tiratidzewo Zimba.